muno mustriti zvinhu zvakaoma, hakuna mari, tiringotsvaga mari dzemakombi chete, zvinhu hazvina kutombomira mushe. Ipapa takuda December takatsvaga mari, takatengera vana hembe dzemakrisimasi, tatotsvaga mari dzemaback to school, mari dzecha hakuna. Zvinhu zvakatooma, dai vachibva vatombotibatsirawo vanipo mari yekuti ndikwanise kuwana mari yemaback to school. Ndine vana 2. Ukatoenda ne$5 yakatowanda, kana zvichitofaya mutoenda ne$40 kana kuti 50 pazuva, kuti izvezvi mari iyo haisi kuwanika. Muno mustriti zvinhu zvakaoma, hakuna mari, tiringotsvaga mari dzemakombi chete, zvinhu hazvina kutombomira mushe. Ipapa takuda December takatsvaga mari, takatengera vana hembe dzemakrisimasi, tatotsvaga mari dzemaback to school, mari dzecha hakuna. Zvinhu zvakatooma, dai vachibva vatombotibatsirawo vanipo mari yekuti ndikwanise kuwana mari yemaback to school. Ndine vana 2. Ukatoenda ne$5 yakatowanda, kana zvichitofaya mutoenda ne$40 kana kuti 50 pazuva, kuti izvezvi mari iyo haisi kuwanika.